bedzine kuti tiko kugwedza kwa headman kupai nyaya yatikambotsanangura mashongo maviri apfuura imwe chechi inonzi iyo spiritual movement iyo yaparadza nguru dzakawanda ikutora vana vemazero kwa 6 years kusvika katinoti kwa 20 years ichivachengeta ichivati catechize nevabereki venyu hakuna chinonzi ukama catechize nemurume wako hakuna chinonzi marriage tiri pano kupinda mukati tikaita nyaya iyoyo asi chazobuda ndechekuti aiwa regai tifambire nyaya dzacho titi mapurisa akwanise kutibatsira kuti church iyi ive ichibhanwa zvachose kumaprovinces kana kunzvimbo dzairi church iyi kuitira kuti vana vakatorwa kana kuti vana vakapambwa vadzorerwe kuvabereki vavo nekuti vabereki vave kushaya kuti zviri kumboenda kupi iko zvino regai timbotaura nemhuri iyi tionewo kuti vaiona sei judgment yapiwa headman gogo tinoziva kuti nyaya yapekiriya iri kunzvimbo imoyo seuri asi pane mubvunzo watiri kubvunzwa nevazhinji kuti tinoziva kuti vana kana vachinge vaita musikana imimi sevabereki kuti regai titore mwana uyu timuite gutwe redu kana mwana wedu achinge akura tozomuudza kuti wakaita mwana une makore mashoma hazvisiri zvere zvavakuita kuti peculiar arambe baba vake sezvo vakutaura kuti takakura tese tichivaona makurire ake angaaa Francis, Asi pakukura aitoziva here kuti avandi baba vangu tereki aikura kudziya kuti havandikogo sekuru vakazvara baba vangu havandi ndisekuru vakazvara baba vangu vatirimo mumba macho vese vakakura vakarorwa vese havandi kutaura vari mumba mangu saka chechi ndoyauya nemheremhere iyi indewo moyo chechi macho makatotiwo makatitaiza vabereki venyu ndakabva ndega ndoona kuti cheche ndokuti ndiendaiwo mukuru wemuchechi uyu ndakangoona kuti baba zvavafa regai ndidii ndibve muchechi uyu ndekai ndakuona kuti yaye masatanisti haichaiti mutemo wekungochitwa nababa uya vakungodzinga vanhu vakurambisa vanhu vakadzi nevarume vavo kana mukadzi akarara nemurume wake akunzi ridzamhere kuti ndabatwa repkesi variko izvozvamhene kuti vadii kuuya vanhu ivava ii ndakangobva ndega ukati haina handingambogari mucheche yemasatanisi ndicharamba ndiri mucheche mangu nemurume wavo kusvika vana ava ndakavati hendei
ndovakaramba. Kanzi hatiye ndine minda imika. Kusika izvo ndine 3 years. Adivasi. Vanava, yes, nizi kune mkumbana, kune msikana, na epepi. Adivasi, mama, wangu kwa wangu. Toma niyo. Ndakuma zero wakata sikumbina. Last time pataka uya paya, taka mtu wapiku wa chiti, tetava wa sima na wabu. Ndiye sesti boni yamu. Anzi, chii churukita utati ya wasi. Antito zizi. Asakato kukura chiba wabu. Achiba wanda, ya akato wa roza. Antito zizi, sakando nchichamu sabayakuti. Ata hawasa tetamu. Ndiye sesti boni yamu. Ita wana mishaka vizitote wana baba apiku iwa wabu. Okay, mashoko yenyu kune mburi kwa sini. Nyama ipe kuchu. Mashiku wangu ndeye kungo tichache ingai pazwa. Duona nene wana wangu. Ewa, tunutenda. Duona nene wana wangu. Ewa, tunutenda. Metabasi. Uimba kutichache icha pazwa. Ewa, angai pazwa zai. Njotoda kuti ipe. Iso zwa nditi wari mchache mangu mandaka waka. Marukura ambira mwuzi. Njotoda kuti njotoda kuno pinda mchache mangu. Iwa wabuda mchache mangu. Wakaisa machira ema satanisti, matemae black haya. Cheche ya semu ni machira black? Yee, tuwa wakaisa chendi. Inaude inga asiri ya black. Waka visangu nungu wa wakaisa. Inyanga hari machira? Inga hari matuku nebu. Nebu. Yee. Ewa, tunutinda. Metabasi. Haa, cheche ingai bano, say. Washinji ita chema marundi. Uchema cha hivyo. Mutu dakulwa na hivyo. Tumutinda. Tunaimba utichika propano inu kukwa. Ok. Maichanga mire. Tunuzwa mti nyaya ya tongo. Ikuwa pekutanga. Chinzwa kuti shikufa mbasi. Imimi semu zimai. Mugi wana semu. Inini semu nwe mzimai. Yangi bata bata. Yandi bata kushika pakati, kati pemwe pakadzama. Nekuziya kurera. Nekuziya kuita pamiri kushika uzvara. Marwadzira azvinoita. Pekupedzisira wozonzwa mwana akunzi. Ari kuramba baba, ari kuramba mai, ari kuramba ambuya, ari kuramba sekuru. Handadzi nana atete. Zvandanzwa nhasi ndingatoati makuna kuna. Zvandi bata kuti chokwadi ndinosinzwa bati ndasinzwa live kunzi ndozviri kuitika kuti mwana akuramba dzinza rekwake. Asi tichiziya mukunamata kwatinoita kunonzi kunobatanidza hama murombo wese munhu akadini anobatanidzwa nekunge muchinamata saka kwakaiswa chinamato. Zvino chinamato chikasvika such an extent yekuparadza. Ndisati ndaona zvakadaro, hakuna chinamato chakadaro. Kana kuri kuti ichokwadi chezviri kuitika muZimbabwe, chikumbiro changu ndisina mashoko akanyanya kuwanda semunhu ndoda kuenda. Izvi zvanga zvakuda kuti hurumende yeZimbabwe, baba namai Munangagwa, wapindire panyaya yechechi iyoyi. Chechi yakadai ibhanwe, iongororwe kuti chikonzero chaita kuti itori kuchengeta wana vasiri wayo. Wabereki wacho vachiri kurarama. Dai dziri kunzi inherera dzisina vabereki. Zvinonzwisika ko ava vana vabereki vari kuvatorerei. Ini ndazoda kuti ndiongorore kudzikadzika ndaona kuti otherwise wane chikonzero chavari kutorere kubvira kuti wana tudiki kusvika pane ari kunzi kana 20 kunyange dai ka 20 years mwana wandakachengeta rudo rwangu naiye tinodogara tiri bondi. Asi kana zvakusvika kuti mwana ambobva kumba kwangu tichiwirirana azoi koko kunyange foni yangu achadaira inini wacho achada kundiona muri ku imi muchizvionawo. Nemu wanyala wandaita, haizi church, ndatenda angu. Naita basa mama. Hei. Imimi baba, kama weni na pekulia, waka mirasini? Pekulia muzukuru. Sekuru maharu kuganza nao, maharu kudada nao, sekuru mutero, sekuru mutero, ndakare wana sekuru mutero, mwana watete wangu. Mai waberika sekuru mutero, na baba wangu doa wasira na zamu, same father, same mother. Sekuru mutero. Ndiye muridzi wechechi, Assemblies of God. Yakasara yochinjwa zita, mushure mungu washaika. Ichipambiwa, nuwe kwa zinyama, alatumuone mori yake.
zvinhu zvinotondishamisa ini kuti sekuru muteroro kuti pavari vapenyu hatina kumbosangana nedoctrine yakadai yekuti vana vanopesaniswa nevabereki vana vanonzi cut ties nevabereki vazukuru havanzi vabatana nemadziseku kuparadzanisa hama nehama indi kufunga kuti pamwe nzira yavari kutorai kuti vanotora vana vachiri vadiki vangofanana nehuku kana dzichirumurwa atitoroibvisa pana mai vayo karika nhiyo woita kuti ijaire zvauri kuda iwewe saka ndikufunga kuti pamwe vari kuzviitira kuti vana vakure vajaire vapinde mudoctrine isiri iyo yekuziva kuti hakuna mubereki hakuna mubereki anorespektwa hakuna mubereki anobvumirwa kuzi ndiwo baba vangu vari kutora vana kuti vangoita kunge vakadonha mudenga seshiri handizivi kuti vari kuzvifambisa sei asi nipaitika nyaya yese iyi matimabhotibhotero mapurisa no ini ndaifunga kuti pamwe chandaa ndasimukira kubva kwandinogara inikuuye panapa ndaida kuti ndinyatsoona zvechokwadi kuti zvinhu zvandiri kuona pamasaisai pamhepo chichokwadi here kuti zvinhu zviri kuitika laki wovamba warega kuuya nekuti inini ndine kodzero yekutema shangu chaiyo ndichiranga vana bcause vana vandoziya vana vakaberekwa ndichiona mimba dzavo ndakadziona ini saka handiiti zvokufungidzira handitodi dna pana pepo ile bcause ndoziya kuti mwana wake mutombo nalisi bwekweri ndomai vatu ndanzwa kuchitaura panga pachitaurwa nachifu kuti manga maine bhaibheri kuti peculiar abati apiki kuti chokwadi ava vasi baba vangu sekuona kwenye mimi nesituation iri paground pana aibvuma here kuti aite zvamakuita kuti ndopa ndaizotangira ipapo dai ari ramba handaishaya zvekumuita dai ari bvuma futi handaishaya zvekumuita nekuti aida kubvira kuna reverend wake philippis nyama kuti ndimubatise bhaibheri kuti pika kuti dzidziso dzavo kudzidzisa vana nhasi ndedzechokwadi ozondiudzawo kuti akadzidza kunaa asi nini ukama muchitarisa ukama hwavazinyama neukama hwasekuru vari kutaurwa nhasa vakazotisiya zvavo wakanga wakamira sei pane here kakukakavadzana kana kuti kakunetsana kavaigara vachiita vana sekuru mutero munhu anga akanyarara kuti mwana watete wangu munhu anga akanyarara munhu aigona kufukidza chinhu chero chakaipa kuti vanhu vasaziva kuti vanhu vasaziva kuti pane chakati chamboitika munhu aigona kukavhiridza but ziso rekuona vanga vainaro zvekuti zvinhu zvavaitoona kuti munhu ndoo unhu wake but vaisada kufukura hapa zviya zvekuti vamunyadzise pavanhu kuti ndoo unhu hwanavo ndo zvaazviri muzukuru wangu munhu anga akanyarara taura nhasi vazinyama vachana kuya imii matiravhera muzukuro saka mashoko enyu hatichanovasvitsira kana kuti hatichana kusvitsirai kwavari ndekuti ndingangoti apa motondiregerawo nekuti ndichataura shoko rine shungu mukati asi regedzai ndingopedza ndichiti kana muchikwanisa kundisvitsirawo shoko muna latmosi nyama mumuudze kuti hanzi namuchichiterwa ndichakubata ndiwo mashoko angu iwo hazvina ropa mukati handiti hazvo aiwa mukutaura hanzi ndichakubata bcause handisi kuziva kuti ari kumbotembei mutendangu much affected ngatenda nechirango chekuaoti plus nyaya yekwazinyama kai inondishungurudza zvinonyanyisa pakuti kurindosvika pakutora matanhayo kuti mberi tinoenda pachifu zvekuti vairamba vachimudhorera vachimudhorera kuti iye zano vakasvika pakunditi enda kunofa ndakazvinyatsoaaz enda kunofa ndara kuti ndakunofa zvadii ake ndinomhona kachifu vaitendakunofa pakudii pesa apa ndaisikatauri navo pane patikasangana kucourt nedzimwewo nyaya saka ndichifamba mucorridor ndichivakangoboekanaeni vanditi ae enda nofa nonozvifira kuzvifirai vanatobvoti ndakunofa ndadii varaba chitongoti aenda kunofa enda kunofa anenyarara tirikuona peko wacho nhasi hana kuya ende pato nenyaya yatsanangurwa kufunga ndichete vakati ivo peko anofanira kuti aripe amai vanovaivo amai venyu nekuti akavasvidza akavadzivisa makore akati vane mwana asiriwe pamushanga zvino imimi makatarisa mwana wenyu nesituation iripo anokwanisa here kuti aite face to face nagogo vakamurera kuti avaripo nemashoko wayo kana kuti mimi sababa ndimuchatotora futi muchapfeka kududza peko moenda kuna amai ova zvichafamba sei ndosaka ndakazvisvika kuna chifu kuti mwana uyu andiremedza
That's why the reason was not good. If you want to go to the house, I can't face it anymore. Saka, in the Kuti, my ticket went out. I'm very moved. But I would try my level best. It didn't move, skinur. It all means. It's a great assay, Jemakuna Mari, and Zirao. It is what my language will be saying. Who's our mission as a chica? Tripano kwa Sly Media TV. Manga uchizvinzvira izva tsananguro nemhuri kuti isusu tafarira judgment yatapiwa nekuti vana vedu ndovakutirwadza dai zvichi kwanisika chechi zvataurwa nachifi yabhanwa zvai nekuti tashaya hope mudzimba. Tichizosangana zvakare mumwe maprograms, tichizosangana zvakare nemamwe machiefs akasiyana siyana atinokamba pano kwa Sly Media TV. Zita means it's a good one. It's a goodbye for now.